Akambo ubata ma message achibako. Achibako ni mrumo, ni ma missed calls. Yes, ni ma mbunza muno mudare tangano. Akabvuma akatakara na Cosmas. Akara na Tese ka four times. Eh, vano zati ndakasangana nawo ku Eclipse. One day, three times ndakasangana nawo ku Marineco. Musango here? Naam, chitongwa ni muchiri chata chisango. Ah, itori nyuani ndirikunzwa muno. Hey, wewe YEGA, ndio nemi inomira YEGA. Une hombe here, une chii. Nguva dzako dzakati kwesereni. Rati mbobvunzai amai ava kuti sei vari kukunangai. Mungandi describe here chimiro changu. Wa describe nengo dzako? Yeah. Eh?